Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi regai ndimbomhoresa vana madyira pasi. Makadini vana madyira? Aiwa, ndo mutupo wandasarudza chete zuva ranhasi. Ndichazokuudzai muzvikamu zvinotevera kuti sei ndasarudza mutupo iwoyo. Tadzoka zvakare kunzvimbo yeMount Darwin Dotito Kadohata. Kwatakambokupai nhau iya zuro paya tichitaura kuti aiwa mhuri iri kuchema vari kuti vakufa sembeva. Ndo nhau yatadzokera nhasi. Tauya nasekuru Mhofu nevamwe vavo kuti tione kuti dare iri vanorifambisa sei. Saka muchinguva chino chatakupinda takukuratidzai zviri kutora nzvimbo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level.
makadi wa zukuru. Hanzi kwakadiwo kumusuwe kwenyu. Urebe kupembera. Uri kufuteka. Siko mukwambiri. Ndibumva. Rero ndabwera ndine Karonga. Hanzi rero ndabwera ndini Karonga. Chimeneso ndikufunana bambo amusirino ose. Habwerera wakalire njimba. Hanzi ndiri kuda vana bambo vese vemudziko rino vauye vagara. Vose vana bambo vepano. Vakakupasani mashoko amweni achanukana. Asachidziwa kuti ine ndoda kugura. Kana uriwe. Shashira tisavuka. Direba ndanura kuti uyo anosota enda nakadi. Inyenda adafuna kuti asikana totende. Asikol. Anongena pai. Kana aride. Ribe chongo. Anokokhalira. Ewe. Kubava kuchali tu. Manzi vanova. Asangwa nodi. Alokana. Manzi maneta ngiu. Asangwa nodi. Alokana. Anzipindai baba. Kangeni anati. Kangeni anati. Ngapinde cheta kangeni anati. Abanwe. Ndamwe. Abaenda kumazuwe. Taura kuti mumwe zvinokuda kuchina kwai
Asante Marira. Zilibe sarikano. Zilibenesoka. Anto Marira. Imwepo. Uri kufuna kufiwa kuti mfiti ndiani. Hanzi muruda kuti muzive kuti muroyi ndiani. Ndiri kunangara kuti apane vantu aMarira. Fika nyumba so anoese kuMarira. Hanzi ndikuona kuti kuno vanhu vafa zvikadzimba pakufikwa. Avana vonse vachiMarira. Nevana vose vamwe vachifa. Ndiziva kuti lero panyumba pano pana bambo nani? Handiri kuziva kuti panyumba pano pana baba. Musino ina bambo nani? Mapepa akangena kana mafuta akangena panyumba. Wapwere wakakona walibe kukanyura. Vantu wanofunzani? Wanofunza bambo? Zvina imwe matara imwe. Unobva makeserani kuti zviro zvakabatiwa navamwe akamwarira. Zvakasiyiwa mumuzi. Hanzi motanga kugeserana muchiti zvimwe zvakabatwa nevamwe vanhu vakafa. Motanga kugezerana. Asi lero ndiziva kuti imwe madhara imwe. Muri kuburara vamwe. Handiri kuziva kuti madhara imi muri kuuraya vamwe. Imwe madhara imwe muri kuburara vamwe. Kuwanda ndekuchalichi kudani, kuwanda na kuchalichi kudani. Kuti ndogenda kuchalichi ine. Hanzi kuwanda nechechi, mchiti unoenda kuchechi. Mchiuraya vamwe. Asi mtima ndiwa upfiti. Murukani motse, imwe vaviri murukani. Ya mirirani. Kanaka kuchalichi kanaka. Kanaka mkope. Hanzi kana kuchechi unenge une nharo. Zvina kandi kunyaira chadidi. Indi nguti imwepo madhara mawiri. Ndimo ndamanja matema. Lero antu ose akangenda kuti anangenda kuti arogura imwe. Hanzi imimi vadhara imi muri vaviri. Vamwe vanhu vakafamba vanobata imi. Ndikunyaira kuti madhara imwe. Unde akuchalichi mukungena. Asi ndakakunangarai. Nokungana nangarisani. Navafiti. Hanzi kuchechi muri kuenda asi ndikakutarisa imi muri varoyi. Urikazi baba. Undimva. Undipisa. Ndikunyaira chiyani. Ndikunyaira kuti imwe antu amweni anotadza kukuza nekuti hayi wababa yonde. Hanzi vamwe vacho vanotadza kukuudzai kuti imi baba patofamba tinokubatai. Asi ndiri kunyaira kuti iwepo manje ako matema. Iwepo manje ako matema. Ini ndiri
manje avo kuroti maoko avo matema. Pamusoro isekuru. Mabererika. Izvita kuti vanhu munzwe zvichitiwa panza ndi. Kana mada kuti nyangadza muchava kuita noise, tinongoti ngezvitumba murega kuzvinzwa. Zvino kana muchingoita noise, isusu vacho tinoda kunzwa varidzi venyaya. Woyamba manje kana. Nditakumirira kupedza kwenye kutaura kana matita pedza kutaura. Ndisunungura. Ndichiri panopo ndikuuzani kuti imwe madhara imwe. Urapfiki. Hanzi ndichiri pano ndiri kukuudzai kuti madhara muri varoyi. Ya ndokuona kwavari kuita. Ndi. Ndinoita kwati. Kana usiri yenda munyumba. Hanzi kana usiri pinda unwe wobva wauya kogara pasi. Right, pamsoroi. Izvi kana zvadaika zvajeka zvakafanana kuti chero ini ndakamira pano kana ndakanzi ndiri muroyi ndinofanirwa kupinda kuti ndinwe uyezve pakunwiwa kuri kuitwa umu ndaikumbira kuti achapinda kunonwaka ngakunge kuine vaviri vanopinda kumirira kuona kuti zvanwiwa neuyu ndozvichanwiwa neuyu uyezve ndine chikumbiro chekuti ivo vari mukati imomu vanofanirwa kuti ana baba vasati vanwa iye wachanotanga wanwa ivo ana baba vonwa vobuda. Gatise irunyararo. Iwepo chaunyaira ndechadidi. Makati Chauri kunyaira ndechadidi. Alright. Ini ndanyaira. Ndiribe kuanza kuti kana ari mfiti. Chazvinangara bati. Ipa. Kana asiri mfiti. Chazvinangara bati. Ipopa. Kwa kana tichisenga takura na bamba. Vachaita. Ya izvozvo zvakwavari manje kuti vachaita sei nokuti ini ndiri kuti pavanhu ivo vasati vatonwa apa tinofanirwa kuva nevakomana vatatu vanomira chete vakatarisa wekwenyu mimi sekuru wonwa kapu imwe chete yodzokera yochera ana baba vavonwa ipapo takadaro tinotenderana wamabata ipapo vakagara panapava tiri vedzinza tiri vamwe chete munosecha wamabata ipapo kusanganisa neni wamabata ane kodzero yekumwa wonewa pano panze vari mukati vanwa vamwe vakagarira vachiona kuti ndizvo here zviri kumwiwa nemumwe nemumwe ari kupinda umu. Aiwa imamirai varume makadaro makutodzosera zvinhu mashure zvinhu zvedu zviri kutofamba zvakanaka uyo ari kunwa ari pamusuwo uyu auya kumwira pamusuwo ndozvatachitaura zvekuti
Nyararo. Ava ndo baba vakuru musha muno muvanwa. Dara muda kunwa ndi. Endai pindai. Avanzi ndira kumwawo. Mwana patindira kumwa. Pindai. Alright. Anzati tikutana baba chete ndo vamwe kana na mai vaviri vari apa anofanira kumwa. Ava vatiregayo ndimwe. Vatangaiwa indikutodawo kumwawo. Yandizvo chaizvo. Ngatise ikarunyararo naimi. Antu aifira nesana. Asi amweni acho anokana. Kana ndichiti amweni anokana. Anofada isi. Amweni akabura mangwara achifuna kudasho zvakambe chi. Anzi ngaende wangu. Anzi kwakudiwa na amai. Mimi andendai anatete. Amai muno ndo mudzinza mawo. Zvavanenge vawirirana nedzinza rawo ndo zvavanoita. Imwe kana muchigona kuzvitandisa zvitandisei. Kana vachigona kuzvitandisa ngavazvitandise voga. Hanzi natete guru kana muchikwanisa kuzvibatsira mozvibatsira mega. Nekuti lero
sandeni ndabwerera makuchiteteka zvandakunyaira bari hanzi makuchiteerera zvandakutaurawo pano nokuti mandisheedza. mambuya ndamunyaira kuti apwere panyumba akagona arimbe chookanyura. Hanzi kumashure ndamboti vapwere pamba vakarara vasina chavadya. Pano inopasiwani Mhosva inopuwani. saka ndayamba nekuti zvino manjeka ndiziva kuti musi murino muna upfiti neurombwa. Hanzi murudzi muno mune upfiti neurombwa. Ndiziva kuti kumambuya uko Ndoziva kuti kumashure uko mumosi muno ndanangara mafuko aiwomo aisi munhu ainyere kuti ana musimu. hanzi kumashure uko ndandatarisa ndikati kune munhu aizviti ane mudzimu. Asi muntu uyo hero anomwarira kumambuyo. Munhu iyeye kumashure uko wobva hazo. Asi ndiziva kuti musi muno maberekana gosi nazvimbarami. Hanzi murudzi muno maberekana ngozi neurombwa. Mukundibvani? Mukundibvisisa? Hanzi muri kundinzwisisa here? Aiva namafuko acho ndiani? aiva namachira emudzimu. Kana muntu aiva namuzimu asi muntu akadomwarira mafuko yacho. Rero kana makada kunangara kuti mafuko acho ari kuti akwanise kumanangara. Mukada kutarisa kuti mafuko acho ari kupi, munokwanisa here kumaona? Izvo zvinodairwa nana baba manje. Iwo ndike akakalira. Hanzi machira yevaisvikirwa nemudzimu vakafa ari kupi? Masireni kumva ndiribe kumva zvari kunyaira. Ndiribe kumva zvari kunyaira. Vakaitwa sei? Pamusoro ika vari kutiwo vabvunza machira emudzimu ka kuti akafa aiva nemudzimu machira acho ari kupi? Ana baba vari kuti akapiswa. Saka tiri kuti akapiswa sei, kupi, nani? Ndo zvatoda kuti tijekerwe. Aiwa mukadzi. Hanzi aiva mukadzi here? Ava vari kuti hongu, ava vari kuti okwete. Hanzi itai dare rimwe. Aida kimve, sinzaneti. Tiri kunangara kumambuyo ndati ine kwaiwa na munhu aidana musimu. Asi muntu adomwarira. Asi muntu adomwarira. Ndiyaro kuti mafuko yacho ari kuti hamuchakwanise kumakura kuti aya. Hanzi ndiri kutaura munhu akanga ane mudzimu, munhu iyeye ari kunzi akafa. Machira acho ari kupi? Pamusoro ichangamiri ndichikura isu baba vedu vakatiudza kuti kwana kuna atete aitwa Priska vanga vaine mudzimu, ngavataure kwakaenda machira yaatete Priska. Ndine ndaifudzana ndakatanga ari mukadzi. Zokuramba ramba. Priska wacho akafa here? Kwava vakuru vedu vari kuramba wana. Ariko. Vatorangira chimwe. Aiwa sivaiva nemudzimu. Rekani ndinani? Ndiani anoziva kuti mupepa uya unonyairwa uri kucharichi uya unomunyaira kuti mweyani? Wakucharichi uya munoti mweyani? Mweya mutsvene. Uribe kukhalira pana svina nani? Ndizvo.
Ndiana anoziva kuti mzimu ulibe kukhalira pana shina. Hanzi mudzimu augari panhu pane tsvina. Ndidziva kuti antu anapinga mzimu. Antu anabrada muntu aipotwa na mzimu. Kuti muntu uyu takamurekana akadani atatufumura. Mazvinzwa here vazukuru? Ya izvozvo zviri kunzwika. Vari kuti ivo aizvo zvinoita zvinzwe. Vari kuti ivo hanzi inoziva here kuti munhu kana kuchechi munhu anobatwa nemweya mutsvene. Mweya mutsvene haugari pane tsvina. Zvimwe chetezvo nemudzimu. Akabatwa nemudzimu womuno. Kune vakange vakatsipika vakashereketa vakauraya munhu yeye vaine chinangwa chokuti uipi hwavo husafumurwe. Izvo ipapo ndapanzwa ipapo. Ndidziva kuti mubosi muno muna nkhani ya ngozi. Hanzi mudziko rino mune ngozi irimo. Makamboibva. Hanzi makamboinzwa. Mwana bambo. Hanzi makamboinzwa here vana bambo? Ndikuzinzwa. Makamboimva here. Ndikuzinzwa here. Kwete kana Aiwa. Stati kumbira kuna kuti vaprofite ngozi yavaona. Vobva vanyatsoiti chinochinocho. Sisi tinoti Gloria zvatinoziva sezvo takanashewo sekuru kuti vapupure zvimunhu. Saka takati isusu tinoziva. Tabatira zvavari kutaura pamwe chipirizi. Saka ngati iyi mwana bambo kana musingazive ndiani ari kunyaira nani. Iwo kana vasingazive ndio vausani. Yes. Ndo pakayambira chiyani nkhani vanhu vachifuna kusipika muntu wakuenda kunogura makwaro oipa. Amweni acho kwakunogurawo makwaro oipa vachifuna kuti vaite chiyani unoti kuja kulima. Hanzi vamwe vacho vakanobata mishonga yakaipa vachidawo mishonga iya yekurima. Amwe ndiye anonyera kuti divisi. Vamwewo vanoriti divisi. Ndina muntu andiri kunangara mumuzi muno. Handine munhu. Muntu uyu ndimutorwa. Asabwerera ndimutorwa kuzokalira panyumba kumuzi muno. Asi muntu yadomwarira. Asi muntu mutorwa akakalira akamwarira mumuzi muno. Iwepo warora mkazi wako. Wamtora mkazi. Kana achinga amwarira. Unoita tini na shiro shaka. Hanzi unoita sei nezvinhu zvake kana ari mutorwa? Izvo ndizvamari chichitika. Ndiye kunangara kumambuyo. Kune nkhani ya mutorwa libe kukahambiswa bwino. Hanzi kune ngani yemutorwa isina kufambiswa zvakanaka. Ndidziva kuti muntu uyu kana ndonangara vamwe vanoti unodziva chipari. Ndiani anoti chipari. Muntu uyu wachokera wakarira pabarika. Ndokuchitira na manje shanje manje. Asi paitika shanje manje. Ndopakuisirana muchetura. Muntu ndokumwarira. Zvino zvimenezvo kana muchinge machita zvakadaro munoita tiniko? Saka imakaita tini. Saka sindikosi. Hanzi saka isi. Saka imi muribe kuziva kuti muna ngozi.
Asi lero ndabwerera pano ndanyayira kuti muna ngozi wati wakana. Angachikana hati silipe kuti hanzi pandamboti pane ngozi watauzvi aiwa izvozvo zvakanaka sekuru nekuti isusu hatisi kuda kukubatsirai kukuudzai tsananguro dzemusha semadudziro amaita munoona ruzhinji rwese rwarova maoko chiitiko icho chinozikanwa kureva kuti taakuwirirana saka kwete kuti titungamire kuti shuwa ngozi irimo semaitira maita manje Lero tichavumirana. Ini sindichirika mutanda ka. Sindichirika mutanda nada. hazina handisisika mutanda Sindichirika mutanda nada. Asi ndiripo kunasira. Hainopwera. Kuti areke kumukira. Asikana mundu achikana takumukira. Kani yawo manje palibe achadziwa kuti chiyani chikuitika manje mankhwala ya ngozi kuita dili chimene manje ndio kupasiwa mza ndakakupasa ichi enda unoita tini ndasipika ngozi ichafuna utai nandi handi mwalire ndili mbosi ndata handi nangwalire ndili chi ndili mbosi handifi ndiri ndega ndakamwala ndina chiyani ndikufuna kungena nani ndamungano mbozi uyo manje chaapasiwa manje chakukusani kuti ayiwe takhala ndiwe tawazadiyana asida kufuna kasi ndakuda ropa hakuchiusa ndiri kufuna kasi iwepo wakuchiusa kuti kasi da chiyani konza rankuku nata rang'ombe nata ndikufuna kasi la muntu iwepo ndopa wakufuna manje kuchisailira kuti enda unobhurara uyo kula kuti mumusi kuromba kunenge koyamba vapi ipapo zvinhu zvakazotorwa sekuru ava vatsanangura kuti munhu uyo aurayiwa kune munhu akaenda kunotsipika mhepo yatsipikwa iyeye uyo apirwa kuti atsipike ane zvinhu zvaakabatiswa zvinhu izvozvo ndo zvaakuti inini handidi ropa rehuku kana ropa remombe ndakuda ropa remunhu muridzi wazvene ndiye akupota achinongedzera kuti iwewe chiuraye apo asi riri donzvo rekuti munhu yakatora zvinhu izvo achishandisa kunotsipikisa ngozi iye ndo matsananguro aita sekurapa isai manja sekuru wakutaurirai neshona yamunonzwa